Nini? And it only Lusvika. Lusvika. New generation. Chipatike ukwina nondimisa ndiyani ndobva dzakasechimonera ndobvisa ngochani ndadhabhura matsaga ndine hobo zvimabhatani ihondo yamatsanga dzimba naparafini ndabuka mazombi vatsvaga godobori Lusvika ndinorema ndabaka serambi muchida hondo neni tange manobvisa bori mabhazi ndakanda evhika vakumberi new generation kupaza mudhuri ndobva dzaka nengoma sevari pandari chinoi ndabata vakuchemera mbiri ndochinja kunge wedha kwandirabhana dziri andimhiswe nematsaga kandova iginowa chuwa muri barara kunhonge manyowa mabhoya mani kwakuseri kuno chinozhova ndobabvarura ndobasiyo nezvigamba uNG vanoziva ndiri dhara mokarivogadzira tungoma tinobhohwa pese pandatsika ndoziya vachibohwa pageto vaparara mangoma ndakohwa Icho now andopulaka. Yeah. Are you ready for this one? Yeah. Are you ready for this one? Yeah. I feel ngoma VVK. VVK kondikabvei nachibho vakuti vane moto mbrugwa dzedu tapi kutapira seshuga vatanga kudyisa mamama vakafamba sebete tobva tavadzvanya saka vekupomberana vachafutana sabhuku wemhanza ndotoda maguta tsaga ndoparadza sendaro vaguka avatambe nebhavhu nengoma vachatsvuka vasandikote wrong ndemabhazi ari strong ndakasimba senjanji ndiri pahardcore vanodhiniwa nepatani zvimbai pandasvika ndopisa saka ndoda iso vakuti vane moto mbrugwa Chopisa ichi. And now takugama nande Lusvika atisikumira pangoma atisikumira akana kuti topinda mu-second rhythm tozodzoka. NG new generation Lusvika hapana notipwe kana ndapinda mudhanzi tiri malegenda uchimbomire zvemastanzi tobika zvinotapira zvodiwa nemafanzi ndobvisa ndinoremei ndofamba natenzi inini ndogona kugona zvekutambisa mabhambi ndogona kugona zvekujambisa mafanzi ndogona gona chingofila zvimastanzi pandinosvika vese voti uyu pandoda kundipisa tange matononyora mangoma ndanyora ava vakukoponora tambirai kure mabhana nondidzora kuzvimba munozvimba imi mukombe ndatora ndogona zvinofadza vamwe zvovarwadza ndobvira semudzanga umambo vandigadza padhini vanozviri ava vakunyora wiri kwandiravana win inini ndogona kugona zvekutambisa mabhambi ndogona kugona zvekujambisa mafanzi ndogona gona chingofila zvimastanzi pandinosvika vese voti uyu energy VVK and the chako now. right. We are taking over. VVK kondingabvei nachibho tapinda manje saka siyo indiganze handisiwe kudhara ndiri wechimanje 2021 ndadzoka manje ndiri chiking and queen ndine mutsindo handibude muring ndiri bad ndoita anything ngoma mutekateka mbotanga voseka separira bhawa ndine ngoma hombe ngoma dzaita kuti vandikombe ngoma dzaita nditore mukombe ndine ngoma hombe ngoma dzaita kuti vandikombe ngoma dzaita nditore mukombe NG tagara ndavabuka papana veguka lebhora ndaseta havasi kundiketa pakuda kusaiza kaguno kumakata kubasa kune basa tinobata basa hapana nondimisa ichi chimwe noitira kuno hapana nogona zvakadai kuno ndekuno uchida ngoma rinopisa pfuura nekuno vasingade vachida ndovatambisa kuno ai ndiri mabhena saka mototi mabhenauti kuri kubhora ndaitosvika kumapenauti kamajikili ndiri kuva vapfuura south nonstop ndakaiza mbiri yasvika kusauthi Much best hande nacho Lusvika icho chingoma ndechako handei tichajikeni kwini ndakavhurira mazhaba ndauya nezambu kubuditsa mabara
ndagarira biti vazoona ndiri dharama boyaman paudze ndiri chikilam this time ndatobheja ngoma ndiri winam pakuimba nyemba vazodhakwa nepapina senyu generation hatimbosarendam pari kuda hondom hatikwate hondom ngavauye vakasimba tochora mapondom handikwate sheshe ndiri mhofu yamukonom ndovabvisa dzungu vachabuda ndichirimo pari kuda hondom handikwate hondom ngavauye vakasimba ndochora mapondom handikwate sheshe ndiri mhofu yamukonom ndovabvisa dzungu vachabuda ndichirimo vachipa adhalam ndaisa salam maleko ndipei galam inga mazonyanya kuzora machinja kalam sijabheta so ingawani kune skala tambisa yarira iyo muzaya sandidzimire makindagarwa nati bho kadiki kotambidza kunyara revaridza utata kutanga maninja pakutanga mabati mapfekedza matsanga hanchingoma mati hosa yachipanga. Right now utakupinda pa rhythm 2 anekuda pane time unoziva tinenge takungoti dada takaenda who is your favorite now right on Platinum FM promoting Mash West Mash Best, a local talent, local artist Luz Vika and VVK Platinum Vibes, a ride on the beat. Achingoma ishofila ngoma ndore chituracho yeah oregandupule VVK kondingabvei nati bho tamba izunzai ndongokuona pane chidhanzi musandisiye chingofonai ndinomira pamamonya handimire pamatai ndinotweka mudhanzi saka mabhiya mirai hondo ndapinda mudhanzi yatotanga hondo kepele saka kuvhuna mapondo hondo ndapinda mudhanzi yatotanga hondo kepele saka kuvhuna mapondo. You want me to pull it? Okay. NG wanchikwini chinoimba kunge bhaunti pakudzengereka sevarasa maunti pakubuda shuga dzipiri sauti ndopula. Okay. 0719945945 only 6 minutes left. NG wanchikwini chinoimba kunge bhaunti pakudzengereka sevarasa maunti pakubuda shuga dzipiri sauti adi Luz Vika vari kuti Luz Vika ai ndini ndovatsika ai vari kuti Luz Vika pandinosvika tsoka dzangu dzinonzwika ai vari kuti Luz Vika ai ndini ndovatsika ai vari kuti Luz Vika pandinosvika tsoka dzangu dzinonzwika ai vati vari kuda hondo neni hondo yepondo waitenge neni muchatoita vafende neni marabha voita mavende neni ish vakandivengera chibom waningoma chete ndoriripo handibude mugemu ivo varimo ndichavatsika kunge flow. VVK kondingabvei vipandi place ndati vipandi place ndati vipandi place auja bless it's a no man case ndanga ndakanyarara ndiri dhonza muresi atsating watagwan wata tarova ngoma vari kubva vangoti bata vanokombeya ngoma bati havachati bata apo maji aindisimbisa ndichingobata. I 0719945945. I know you are watching wherever you are. Follow us on our Facebook page. I know your Platinum FM for Facebook. I know your Platinum FM, and also subscribe to our YouTube channel. I know your Platinum FM digital. I chaka kala chaka baka. My phone calls aninga wandisa. Aninga rukuma 10,000 per moment one. As you nenga jakuzo konzeresa noise ya urkunza. So takuzoka kuridi mredira kupesira. Apata kurora ngoma zvekuenda. Takurova ngoma zvekuenda ndeiri ratatanga naro reri angova ma-season finale anekutada kutopinda pana 3 o'clock nchikuseri pa the PT78 drive ana DJ Mamonya Matete saka Luz Vika ndiwo uri kutanga neichi takaenda
takaenda wapo kutongorova maline akwe kupetsira VVK obva waponderawo futi zvekupedzisira saka ifainawo atobva tatochivarisa. Tabada chindandi ndodiwa nemafanzi ndobvirisa mudhanzandi vapekana chanzi dzangu dzakutapira kusvika kumuzanzi ndonzi luzivhika ndabhina ndichivhika ndinotenda Mwari vakandisika tasvika panzvimbo vanopanika vaye vane godoka ndovatsika vachashamisika ini nemango makandakwira manera mai vangu daiwo kamandinamatira jajaka ndivo vanotitungamira ndakuyenda mberi kunyange zvakaoma kandakwira manera mai vangu daiwo kamandinamatira jajaka ndivo vanotitungamira ndakuyenda mberi kunyange zvakaoma handinyore patwa ndovagara bhampam vaita musiyano wetsikidzi nenhatama bhoyamani vaudza vandovaumburudza vachatonise mava ndovashungurudza. Ndakupula iwe kwa utobva tapinda kwauri VVK ndati kuseason chi season finale wakutongorova zvekuti hatichadzokorodza takutovharisa nekuda pane time. VVK kondingabvei General Laden 1 handisi kutsinzinya mutochi 2 ndenge ndakabaka unge tochi 3 ndiri kuvabata mapatsi 4 kundimisa vaudze it can't 5 ndakatondosheka dhanzi 6 mamero vakanotsika nhanzi 7 ndamudenga unge heaven vaise mundiro ndivaseve kungopedza maspotsi koma ndiri kubosa saka lonchi vari pama1 kunge lanchi koma ndaimba kare kwangosara lonchi kungopedza maspotsi koma ndiri kubosa saka lonchi vari pama1 kunge lanchi koma ndaimba kare kwangosara lonchi. Mabageti vangu mapera. Are you Platinum FM happening live and direct right here for Platinum Vibes? And right on the beat, your favorite musical show with the favorite host in John Dakaze came from West. I am the best above the rest and I'm signing out. Aunogozoti ngoma rinoramba richipisa andangandi ina Luz Vika and VVK representing Mash West, Mash Best 0719945945. It's a message yako mu comment section kana urikuona pa TikTok. Aunogoti Luz Vika fire emoji kana kuti VVK fire emoji kana uri pa Facebook same zvese nepa YouTube promoting local talent, local artist Mash West, Mash Best, raw talent, pure talent muno mu Mash West chinoramba chakakhala ichi ndikuserva kupitisa kuti drive ana DJ Mamonya Matete Njonda Kazi. We are out.